Manhero akanaka vateereri, tinokugamuchirai panhepfenyuro yeCitizens Movement Radio nhasi musi wechina 12 Chikumi 2025. Nhau dziverengwa naBernard Chele. Heno imusoro yenhau. Vachamisa voti utungamiriri hwavamunangagwa ndehwekumbunyikidza vanhu. Vechidiki vokurudzira kubatana vakwanise kubvisa vamunangagwa pachigaro. Vamunangagwa voita musangano negurukota rinomirira Britain muAfrica. Nhau dzizere. Pane mashoko aburitswa navachamisa ayo anzi nevakawanda anga akanangana navaEmmerson Mnangagwa apo vati mutungamiriri wechokwadi haambunyikidze veruzhinji nekureva nhema nguva dzose. Vaimbova mumiriri weparamende kunobhengula magwegwe vairi gono vati mashoko avachamisa akanangana navaMnangagwa havakodzeri kutonga kudarika gore ra2028. Tinzwei vagono vachitsanangura. Vachitaura pamasaisai avo mutungamiriri wevanhu Advocate Nelson Chamisa vataura nyaya yakakosha yeutungamiriri husingatungamiriri vanhu asi hunotsaudza vana veZimbabwe munzira. Mashoko avataura mashoko akanangana zvakanyanya nevari kutungamirira nyika ino, kunyanya vaMnangagwa avo vakanyepera vana veZimbabwe kwemakore magumi avatungamirira nyika ino vachinge vaenda pachigaro ichi zvechisimba mugore ra2017. Vakavimbisa vana veZimbabwe zvinhu zvakawanda kupurikidza kukosha kwedzidzo yadai kumira nenyaya yekuti vadzidzisi havasi kuenda kumabasa, kukosha kwekuva nezvipatara zvakanaka asi muzvipatara vana chiremba havachatyi kana kubuda pachena kutaura kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka, havana zvikwanisiro zvokuti vaite basa. Vana veZimbabwe vari kupera kufa, madzimai ari kufa akazvitakura. Zvakawanda zvakavimbiswa navaMnangagwa zvavatadza kuti zvibudirire. Chakakura chihombe chatiri kuona chavagona kuita kuvaka umbavha nekusimudzira mbavha dzavo dzinosanganisira hama dzavo neshamwari dzavo vana Tagwere nemhuri dzavo, avo vadai kubata upfumi hwenyika ino yohose huisa mumaoko avo. Ndo zvanga zvichitaurwa nemukuru wevanhu vachamisa kuti utungamiriri hwakadai hauchadiwe. Nyika yeZimbabwe yakuda kusunungurwa ive nevatungamiriri vachange vachiita vimbiso dzavachokwanisa kuzadzisa. Vechidiki vakurudzira kuti vanhu vabatane vakwanise kubvisa vaEmmerson Mnangagwa pachigaro, vachiti ndiko kuti nyika ikwanise kuvandudzika. Vamwe vechidiki vataura nenhepfenyuro yeCitizens Movement Radio vati vaEmmerson Mnangagwa vatadza kuzadzisa zvimbiso zvavo zvavakataura zvokuti vachamutsa mabasa achabatsira vanhu vanosvika mamiriyoni 2. Vamwe ndo vashorawo vaMnangagwa vachiti pari zvino vari mubishi kuda kutyora bumbiro remutemo nekurambira pachigaro kupfuura gore ra2028. Tinzwei vachitaura. Maswera sei zvishuwa panyaya yaMnangagwa tagara tinotaura kuti nyika ino yaZimbabwe kuti tibvise utongi hweudzvanyiri huri kuitwa neZANU-PF zvinoda kuti vanhu vese muZimbabwe tibatane senyika, kusanganisira vanhu vese vari kudhayasipora nekumwe kwese nekuno, then tikabatana kandokuti tikwanise kubvisa ZANU-PF pachigaro. Izvozvo vaMnangagwa vakundikana tinokunyeperana, vakundikana mabasa muZimbabwe hamuchisina, vanhu vese tava mavhenda, titori mavhenda. Izvo kutoenda paWhatsApp chaiko kwakutodhura muZimbabwe, kutenga dhata riri kutodhura, handiriva. Saka muchatoona kuti vanhu vanoenda pamasocial media vaya vanhu vashomanana because zvinhu zvakudhura manje, dhata racho riri kudhura, mafoni ari kudhura, mabasa hakuna. Saka chinotodiwa manje munyika ino yeZimbabwe kuti vanhu tinyatsobatana, vechidiki vese nevakuru vese tobatana, totsigira mutungamiriri umwe chete akaisa savapurezidendi waChamisa. Ndosaka muchiona vaChamisa vanogara vakashungurudzwa, vachivharirwa matwitter account yavo, vachiitwa sei zvese, because ZANU-PF inoziva kuti murume uyu anodiwa nevanhu veZimbabwe kuti atonge nyika ino. Ndega munhu anotodiwa waChamisa iwayo. Saka muchiona vachigara vakashungurudzwa neZANU-PF.
anymore. Saka suka ngatibatanei, ndochinhu chekutanga tikabatana sevanhu veZimbabwe, tikabatana kwese kwatiri, kungave kupi tokunyatsobatana, tinokwanisa kukurira ZANU-PF neutongi hwayo hweudzvanyiriri hweumhondi. Handitika. Saka mhuri yeZimbabwe ndinokumbirisa kwazvo kuti dai tabatana, tikanyatsobatana chaizvo aiwa tinokurira, tibvise ZANU-PF, otherwise hapana kwatiri kuenda. Mhuri yeZimbabwe mufaro wangu kutaurawo pano. Isu semayuthi takabatana tikaona kuti vaMunangagwa vanofanira kuchienda kumudyandegere kana kutsvaga zvimwe zvekuita, nekuti pawaitsvaga rutsigiro wakati uipisa vanhu wakati ndichakupai mabasa 2 million jobs, asi hatinaona zvichizadzikiswa. Uye kuramba kwavo vari mupawa kana kuti kuramba kwavo vachinge vari pautungamiri kana kusvika kunoona 2028 hakuna zvakuchabatsira, nekuti kuchangoramba kuchikonzeresa kubiwa kwezviri kubiwa muno munyika, ende kuchawedzera kuti nyika ino yeZimbabwe iparare. Ndatenda. As the young people of this country, we demand for the removal of Emmerson Mnangagwa because he has no modicum of shame and modicum of sincerity. He is dishonest. He lied to the people of this country that there will be 2 million jobs for the people of this country, which particularly affect the young people. But that did not materialize. So we as the young people, we think that Emmerson Mnangagwa should resign. Nezuro mutungamiriri webato reZANU-PF vaEmmerson Mnangagwa vakasangana negurukota rinomirira Britain mudunhu reAfrica vaRay Collins kuState House. Mumwe anotungamirira sangano rinorwira kodzero dzevashandi munyika vaObed Masaraure vati hurumende yeBritain ndiyo yakapa rutsigiro rwokupidigura hurumende mugore ra2017 panguva yakabviswa vaRobert Mugabe. VaMasaraure vati zvinoshamisa kuona hurumende yeZANU-PF ichitsoropodza vanhu vanodyidzana nenyika dzekumadokero vachiti ndivo vanovafurira nguva dzose. Tinzwei vaMasaraure vachitaura. Yes, it is hypocritical for the ZANU-PF government, the ZANU-PF establishment, to continue to label all those who oppose them as puppets of the West, when we are all so much aware that the creation of ZANU-PF itself was a project of the West. We know how the West celebrated when ZANU-PF won the elections in 1980, beating GIZAPU, which was viewed to be sponsored by Russia. So, but then obviously when they had a fallout with Robert Mugabe, they then came in again and rescued their project through engineering a coup that established Emmerson Mnangagwa. Emmerson Mnangagwa, a proper puppet of the West, a rabid neoliberal. That's why he is getting all the support from the IMF, all the endorsements that he is getting. It is their project. But what are our interests as a people? Our interest as a people are to complete the liberation project. So the visit of the British minister responsible for African affairs, I don't know why they would need such a minister in the first place. But it's a clear sign that we still have a neo-colonial order to deal with, which unfortunately is being sustained by the likes of Emmerson. So as long as such a comrado remains in office, we will have to deal with all the vices of the neo-colonial project. So we urge ZANU-PF to desist from the sick culture of unnecessarily labeling citizens who are demanding basics as puppets of the West, when we know who the real puppet is. And we call upon the citizens to unite and fight against neoliberalism, fight against the hegemony of the neo-colonial order, and establish a new order that benefits the collective. Vaimbova gurukota rinoona nezvekudyidzana nedzimwe nyika muhurumende yaitungamirirwa navaRobert Mugabe vaWalter Muzembi vanonzi vakasangana navaEmmerson Mnangagwa kuState House nezuro. VaMuzembi vakatiza munyika mugore ra2018 mushure mekunge vanga vachipomerwa mhosva yeuori hunosanganisira mari inosvika mamiliyoni 2 emadhora ekuAmerica. Nyanzvi mune zvematongerwo enyika vaSimbamukori vati
Kudzoka kwavamuzembi vanoona iri nzira yokuda kuumbiridza ukama mberi kwesarudzo dzichaitwa mugore ra2028. Vamukori vayambirawo vanopikisa kuti vagadzirise bato ravo vazokwanisa kukwidza bato reZANU-PF. Tinzwei vamukori vachitsanangura. Ndinokutendai hongu tiri kuzvinzwa zviri kutaurika, tiri kuzviona mumasocial media, tiri kuzviona mumwewo matinoona nhau dzakasiyana siyana kuti avo vaimbova gurukota ravaMugabe vari minister weforeign affairs vaWalter Muzembe vakapinda muZimbabwe nezuro vakasangana nomutungamiriri weZANU-PF vaMnangagwa, zvichiratidza izvo kuti panenge pane chiitiko chokuti vanoda kudzoka kumusha wavo, vanoda kudzoka kubato ravo reZANU-PF. Ende musakanganwa zvekare kuti kune kupomerwa kunonzi kuriko kwekuti vaMuzembe vakatiza 2018 apo vaivewo futi nenyaya dzaive kumatare edzimhosva dzeuori dzokunzi vane kesi ye2 million yaive kumatare edzimhosva. Handizivi kana kunge ichiriko. So hongu tinoona kuti chave kuitika pari zvino maboka akasiyana siyana airwisana muZANU-PF, including ayo maboka akadzingwa mushure mekunge vaMugabe vabviswa muutongi navaMnangagwa, vanenge vakuda kudzoka kuti vadzoke kubato ravo reZANU-PF. Tichinge takatarisana nemaelections a2028 ari kuzoteera pamberi apo, zvinoratidza izvo kuti opposition ikatadza kugadzirisa imba yayo, ikatadza kugadzirisa mamiriro ayakaita, mapato anopikisa akatadza kuumba chinhu chimwe, vakatadza kubatana, tinogona kunge tichizonge tichisangana nedambudziko rokuti ZANU-PF vachange vachizoramba vachitonga, vachiramba vachitidzvanyirira, vachiramba vachishungurudza mhuri yeZimbabwe, vachiramba vachiba, vachiita uori, vachiita hunhundira mutsime, unharadada hwavajaira hwokutambudza ruzhinji rweZimbabwe, nokuti tinenge tisina mapato anopikisa akasimba anogona kurwisa ZANU-PF kuti vaibvise papawa. Tarisai muone, zvinoreva izvo kuti vaMuzembe kana chiri chokwadi chokuti vaakudzoka kuZANU-PF, hazvitishamisi kuti vaJonathan Moyo, hazvitishamisi kuti vaKasukuvere, hazvitishamisi kuti vose avo vainge vachirwisana navaMnangagwa, vainge vachimira navaMugabe pamazuva adarika aya, makore adarika aya, vanogona kunge vaakunzi aiwa chidzokai kumusha mushande nevamwe pamwe chete. Zvoreva kuti ZANU-PF inenge yaakutosimba, rinenge raabato rinogona kuzototishungurudza kudarika zvazviri izvozvizvi, rinogona kutozoita bato rinotozoramba richitonga for another 40 something years. Izvi zvinokwanisika chete kana opposition, mapato anopikisa akatadza kubatana. Icho chinondinetsa ndochokuti opposition inogotadza kubatana sei kana ZANU ichikwanisa kubatana. ZANU inogona kuregererana yozviumba zvekare, yatinoti rejuvenation. It can resuscitate and rejuvenate itself. Why is it difficult for the opposition, madhara ese atinoziva opposition kuti vabatane? Why is it difficult for the opposition to put its house in order, vobatana pamwe chete kuti vavake bato rinogona kurwisa ZANU-PF nokuibvisa papawa? Nokuti ndo zvinotarisirwa noruzhinji rweZimbabwe. Ruzhinji rweZimbabwe rinotarisira mabato rinopikisa rakasimba sezvainge rakaita raitungamirirwa navatsvangirai, kwete avo vanokura musoro kuti hatidi kushanda navamwe. Tinoda bato rakasimba muZimbabwe, bato rinogona kupikisa ZANU-PF richirwisa, richiita kuti zvifambe zvienderere mberi. Regai nditi tikatadza kudaro, avo vanopikisa vakatadza kudaro, kamu 2028 hapana chinobuda, ZANU-PF icharamba ichienderera mberi. So ndinoda kukurudzira vemapato anopikisa kuti dai zvaibvira, isai misoro pamwe chete, mubatane, muvake chinhu chimwe chete, tirwise ZANU-PF, tiuyise pundutso nebudiriro munyika yedu yeZimbabwe. Ndatenda.
Nhengo ina dzinorwira kodzero dzevanhu munyika idzo dzakapambwa panhandare Robert Mugabe gore rapera dzadzoka zvakare mudare nhasi, apo vari kupomerwa mhosva yekuita zvinhu zvisina tsarukano. Nhengo idzi dzinoti vaRobson Chere, vaSamuel Gwenzi, Muzvare Namatai Kwekweza navaVhusimusi Moyo. Pava negore kubva zvavasungwa, asi Matare ari kuramba achipfuudzira mberi kunzwika kwenyaya iyi. Tataura navaChere kuti vatipe zvabuda mudare. Muzuva ranhasi tadzokera mudare remhosva apo tiri kupomerwa mhosva yedisorderly conduct. Ini Muzvare Namatai Kwekweza, vaGwenzi, Vhusimusi Moyo, Emmanuel Stima nevamwe vanorwira kodzero dzevanhu muZimbabwe. Iyo inotangira musi wa31 July gore rapera apo takapambwa panhandare yendege yeRobert Mugabe International Airport tikazowanikwa tichatotywa nevasori. Nyaya iri kuendera mberi mudare, asi nhasi haina kupinda pamberi pedare sezvo dare ranga richiti rakabatikana, saka tanzi tidzoke musi wa30 Juni mwedzi uno. Mumwe wevakuru mubato rinopikisa vaJefferson Chitando vati hapana chikonzero chekuti veNational Blood Services Zimbabwe vabhadharise ropa nemutengo wakakurisa apo vachiwana ropa rakawanda mahara kubva kuvadzidzi vezvikoro. Mashoko avaChitando anouya mushure mekutaura kweNBSZ kuti ropa rinodhura nekuti kuriwana kunonetsa uye kunoda mari yakawanda. VaChitando vati NBSZ inowana ropa rayo rakawanda kubva kune vanopa vana vechikoro nemayunivhesiti avo vanopiwa girazi rechinwiwa chemazowe. Boka reNational Prosecution Authority NPA rakarasa mhosva yeuori yaipomerwa vaviri veZANU-PF vaMike Chimombe navaMoses Mpofu panyaya yavo yekupiwa mari inoita mamiliyoni mapfumbamwe emadhora ekuAmerica. Vaviri ava vari muusungwa sezvo vakatarisana neimwe zvenyaya yemadhora ekuAmerica anosvika mamiliyoni 80 ematenda embudzi ayo avakatadza kuzadzisa. VaChimombe navaMpofu vave nemwedzi 11 vari mujeri. Ndege Air India Boeing 787 Dreamliner yanga ichibhururuka kubva kuAhmedabad International Airport kuenda kuLondon Gatwick Airport iine vanhu 242 yakadonha munzvimbo inogara vanhu. Ndege yakakwira mudenga mbichana isati yadzika yakanopwanyikira mumaflatsi anonzi anogara vana chiremba. Mutori wedu wenhau anotipa zvizere. Good evening. A major developing story out of India tonight. A Boeing 787 Dreamliner has crashed en route to London. A major emergency operation is underway in Ahmedabad. Shocking vision is coming out of the impact zone, and we warn these pictures are confronting. This is the moment AI-171 crashed onto a medical college moments after takeoff. 242 people were on board, including 53 British nationals. Let's go straight to Nine's Europe correspondent Edward Godfrey at Gatwick Airport in London. Edward, details are still emerging, but what do we know so far? Yeah, Natalia, this is developing quite quickly, but more information is coming out. We know that this flight was due to land here at Gatwick Airport in about 5 hours' time, scheduled to land just after 6 p.m. This evening. We know that the Air India flight took off from Ahmedabad Airport in West India around 1:38 p.m. local time and got into trouble seemingly virtually immediately. Footage shows the Boeing 787 Dreamliner descending and then crashing into a residential neighbourhood just outside the airport's perimeter. The scene on the ground is absolutely shocking. A huge amount of smoke and fire can be seen. This aircraft, this very large aircraft, fully fuelled for the long journey to the UK, that journey about 9 hours long. It crashed into a doctor's hostel on the ground, so there will be victims on the ground as well as those on board. Some footage shows the tail of the aircraft sticking out the top of one of the buildings. We're told 100 bodies have been recovered from the scene, but there is a long
way to go, and that difficult work continues there on the ground. We have some more information about who was on board. As you say, 242 people total, 230 passengers and 12 crew. Of the passengers, there were 53 Britons, 169 Indian nationals, 7 from Portugal and 1 Canadian. We're also told there were 11 children among the passengers on board. There is no information at this early stage indicating there were any Australian citizens, but this is still very early on, we must stress. We have heard from the airline. The Air India chairman has said, "It's with profound sorrow I confirm that Air India flight AI-171 operating Ahmedabad, London Gatwick was involved in a tragic accident today. Our thoughts and deepest condolences are with the families and loved ones of all these affected by this devastating event. At this moment, our primary focus is on supporting all the affected people and their families. We're doing everything in our power to assist the emergency response teams at the site and to provide all necessary support and care to those impacted." We know that this Air India flight, as I say, took off around 1:38 p.m. local time. The last signal from the aircraft, Natalia, came just seconds after takeoff. It reached an altitude of 625 feet before coming down. Edward, we've heard from both the Indian and UK leaders this evening. We have lots of messages coming through. India's Prime Minister Narendra Modi has said the tragedy in Ahmedabad has stunned and saddened us. It is heartbreaking beyond words. In this sad hour, my thoughts are with everyone affected by it. I've been in touch with ministers and authorities who are working to assist those affected. We've also heard from UK Prime Minister Sir Keir Starmer saying the scenes emerging of a London-bound plane carrying many British nationals crashing in the Indian city of Ahmedabad are devastating. My thoughts are with the passengers and their families at this deeply distressing time. Natalia, just some further information we have. We understand both pilots on board this flight had at least 9,000 hours of flying experience. It's believed to be the first fatal crash involving a Boeing 787 Dreamliner. Here at Gatwick Airport, support services are being set up. This is where this flight was due to land just after 6 o'clock this evening. In about 5 hours' time, a reception area is going to be set up for any loved ones, family members and friends who are going to come here to meet their loved ones arriving here. That'll be here to assist those people and to help them get some information as well. Natalia. Edward, thank you. Munhau dzedu dzemutambo mumitambo yekosafa cup yakatambwa nezuro, Eswatini yakakundwa 2-1 neTanzania, ukuwo Botswana yakaita mangange 3-3 neZambia. Zvikwata zvese zvina zvakabuda mumakwikwi zvisinei nezvakabuda. Musemifinari Angola ichasangana neMadagascar, ukuwo South Africa ichitamba neComoros. Mudanho iri rinoonekwa nevakawanda sekuedza kutora chimwe chezvikwata zvikuru zvenhabvu munyika, Wycliffe Uchivhayo akavimbisa rutsigiro rwemari inosvika US$1 million pagore kuchikwata cheHighlanders FC. Chivhayo, uyo asingafarirwi nevagari vomunyika nokuda kwehuori, akati akatopa $250,000 kuchikwata ichi kuitira kuti chiwane kushandisa zuva nezuva. Mutsigiri weHighlanders uye vari mumiririri weHwange Central mudare reparamende vaDaniel Molokeli vati zvikwata zvihombe zvakaita seHighlanders zvinofanirwa kuzvimiririra zvega pane kuti zita ravo risvibiswe nevanhu vanoita zveuori vakaita saChivhayo. Kuchipedzisa nhau dzedu panhepfenyuro yeCitizens Movement Radio, tombotarisa musoro yadzo zvekare. Vachamisa voti utungamiriri hwavaMnangagwa ndehwekumbunyikidza vanhu. Vechidiki vokurudzira kubatana vakwanise kubvisa vaMnangagwa pachigaro. VaMnangagwa voita musangano negorokota rinomirira Britain muAfrica. Nhau pasema Shona Madzipiwa neni wenyu Bernard Stele, ini nevamwe vose veCitizens Movement Radio tinokushuvirai kuti muve nemanheru akanaka, tosangana zvakare mune dzimwe nhau.